mataura ka ndinodzoka Monday I think Monday ndenda mu area then to compare my notes nyaya ndisingati ndeye matsamba nechichizvi ndinozokonzera newspaper neukama hwakatokosha. We can't continue my problems anga aripo pakati paTsvangirai naMugabe, ZANU-PF neMDC. Now going forward it must be a properly new dispensation. Plus kuti maguru wangu nyaya kuda kutsvaga muturikiri nemunyai vakamboona rudo runotsva pane munyai muvaudze izvozvo vanoziva muvaudze kuti munotsvaga munyai parudo vakamboona munyai unodikwa pakuroora kwete parudo but also vanacharamba nevamwe sanzoda vane problem yekuda kufarisa nezvisina I don't like. Muri Zimbabwe audio mazvinzwira ndo iri kunzi audio yalikiswa naJealous Mawarire apo ari kunzi Jealous Mawarire watanga Jealous Mawarire is a journalist who is known for fiercely criticizing and opposing the Mnangagwa regime, the Mnangagwa government, President Mnangagwa pachavo nevamwe vavo. So Jealous Mawarire ari kunzi haana kunzwisisana noumwe pro Chamisa lawyer anonzi Matebuka who is based in I think Britain, UK. So mukomana uyu akabudikira achishora Tendai Biti achitadza kuti asi kugutsikana naTendai Biti nenyaya yekuti Tendai Biti ari kubudikira iko zvino izvi achilida CDF zvinoonekwa sekunge Tendai Biti right now is like becoming the head of the opposition. So zvinova zvakatsamwisa masupporters aChamisa. But according to vanhu vakaita sana Hope Ching'ono, according to vanhu vakaita sana Jealous Mawarire, they don't think kuti uyo lawyer is speaking independently. Havasi kufunga kuti lawyer uyu ari kungotaura zvinhu zvaari kungotaura, vari kufunga kuti lawyer uyu ari kutaura zvinhu zvaatumwa naChamisa. So since vachifunga kuti Chamisa watuma lawyer uyu kuti aatake Tendai Biti, achipomera Tendai Biti mhosva yekubatana naChabangu panguva yakabiwa CCC. Zvino nokudaro mukomana anonzi Jealous Mawarire vaenda kumberi akati haiwawo Chamisa wamuri kutaura nezvayo zvipiko, titori nemafaira pamusoro pake uyu munhu wakadla mari, chinhu chamuri kutaura ichi chakamwigwa. And then ndopatazobudisirwa audio yamuri kunzwa. So katikanyatso kutarisa audio muri Zimbabwe isusu panapa the Mutapa Times hatina side, so tinoda kumboti timbonzwisa kuti iwewe wainzwa sei, what do you think about that audio? Because ari kunzi apo uyo anga achiti maiguru ndi Auxilium Mnangagwa, according to vari kutaura vari kuti ndi Auxilium Mnangagwa. And apo tamunzwa achiti hatisi kuda kuti ukama hwaivapo pakati paMorgan Tsvangirai navaMugabe hukontinye kana iri new dispensation. So first of all murezi toda mbotaura tichiti iwewe kana unga uriwe a leader of the opposition muZimbabwe, what would you be doing? For example, Mnangagwa president kana kuti mukadzi wake, they approach you and they are talking to you, what tone will you have? Will you be fighting with them, or will you be like, guys, hey, I'm here, what's up, muri kuti chii akomana chingobva hapana zvandombokuita, handipokusungi kana ndapinda pachinzvimbo, kana kuti unotopopota no I don't even want to talk to you, ndikatotaura nemimi no handimotondiwestira nguva, which makes these guys think you are actually an enemy and vanokutsvagira mhosva wokusunga or something, isn't it? Tikuda kumbotaura kuti what kind of tone do you expect Chamisa to have kana achitaura nana President Mnangagwa kana nana Mai Mnangagwa or any other members of ZANU-PF? What kind of tone do you think? Because obviously they have background conversations. It's always going to be there. Obviously they will call Chamisa maybe for some secret meeting, come here, vachida kumunza kuti amire papi angakonzeresa violence here kana kuti vachida kutomubhadhara, vachida kumupa something. Do you understand? But remember kuti Chamisa whatever he can be sold, Nana Mnangagwa will never be as big as being the president. To betray the people of Zimbabwe kumunakata Chamisa is to betray yourself, because vanhu vari kuda kuita president and then kune mumwe munhu ari kuti no iwo chingotora mari unyarare, chero ukanzi watora mari iyoyo but mumwoyo mako unenge uchitokuziva kuti iwe mari yauri kundipa ika ndingadai ndiri in charge of it.
because that's the mandate people are giving me yekuti kana vachindivhotera vanondivhotera as a matter of fact until vakwana kuti Chamisa apinde pachinzvimbo handiti. So muri Zimbabwe muri kuzvinzwira imimi but vari kuti iyo video as a matter of fact pane more accusations avari kupa pamusoro paChamisa vachiti Chamisa naMnangagwa vakataurana but whatever conversation iripo, I think obviously they have had conversations before but ma conversations anenge aripo ka Chamisa chero akaita sei the thing that he is after who president is always bigger than whatever anybody who try to bribe him. So the difference between munhu akaita Sengezo Chabangu muri Zimbabwe na Nelson Chamisa ka ndechekuti Sengezo Chabangu ari mupati yaanenge ari, he is not the leader, he is not the one people are voting for to become the president. So anogona kutengeka. Tendai Biti tisingati Tendai Biti wakatengwa zvake because Tendai Biti right now we have been standing avatosvika pakutosungwa. You can see the guy is standing in truth and we are also rallying those who support those who don't support the amendment bill number 30. I think they are rallying behind Constitution Defenders Forum inolidwa na Tendai Biti. I think everybody is doing that. And also, I think even Nelson Chamisa is also doing that. I think the confusion is coming from Jealous Mawarire. We know he's a guy who have been exposed a lot of things. But I think ukatanga kuanalyze ma situation zviri wrong uchima isa narration pamusoro pawo. For example, kutora pfungwa bozi matebuka zvakataurwa namatebuka hapana se takatozvinzwawo nesuwo, takatoverenga statement rakaishiwawo nesuwo, and atinambogara tafunga patakaverenga statement rokuti Mufesi atumwa naChamisa because he was just speaking from an individual level wokuti iye anoziva zvakaona muna 2023 akaona according to iye akaona Tendai Biti achitengesa achipandukira Chamisa, akaona Tendai Biti achisapota Sengezo Chabangu kuti yes Sengezo Chabangu ndiye secretary general weparty iyi, zvinova zvisina kumbogara zvabvumirwana naNelson Chamisa. So avona izvozvozvo zvichiitika, akaona Tendai Biti nevamwe vakafanana naJob Scala vachibudikira vachisapota izvozvozvo, akabva angotongoona senge Tendai Biti mutengezi zvokuti nhasi uno pakazotanga kusimuka Tendai Biti achilida CDF, matebuka lawyer uyo haana kugutsikana kuti Tendai Biti amiri pachokwadi. But then we have heard from a journalist Hopo Chingono, we have heard from a journalist Jealous Mawarire vachitaura ivo kuti kwete uyu matebuka uloya uyu atumwa naNelson Chamisa kuzoataka Biti because Biti as of right now is leading the CDF, which is like the biggest voice against amendment bill number 3. But Chamisa pachake hatisina tambomwa achitaura zvinhu zvakadaro. So kana ukazotanga kuona unotanga kuona kuti patongogadzigwa nyaya apa ikatozosvika pakutotushuka pakatobudiswa an audio iri kunzi it's evidence. Tose tazvinzwira muri yeZimbabwe audio iyo. So it's up to you to judge. It's not something that we are saying tiri kukujudgera kuti audio is Chamisa wabatwa kuti ari wrong watengesa nyika here kana kuti audio haina anything enough because kungoudzwa kuti Chamisa aitaura naNingi uyo anova kwanzi anga atumwa namai Mnangagwa, you understand, and vari kunzi mai grew up ndimai Mnangagwa, but hapana pambotagwa Chamisa haana kuti mai Mnangagwa in that audio, but ndo narration yakawiswa iri kuwiswa nevakomana ava. So muri Zimbabwe garai panapa pa The Mutapa Times, munozwa you will not miss anything. Thanks for watching. If you are not subscribed, please do so. If you can be a member, subscribe, a paying member, we would appreciate that. Join the family, join the Mutapa Times. News Chiramba Shuya. Thank you for watching.